tiene toba na chilema kato kamuno mzukani si imise mburi ime mwana mwangani nanti saka mwana chilema woke chilema katana nae mwana kana kuza Maria kati asi mburi ishi pamu Maria ishi pamu mburi mburi yangu ni mwana isi Mokapita ulipanani mmoja na hii na wakapita ile wao kucheza kwa 50 yani 150 saka hapo Mushe ndaka inisa baba ndaka sunga moja tikisema rizia swala la kushikana 28 tutamwini mkuru wa akanga kuji wakaromba kitatu ya fani atina kupokeja 3 weeks akakonza 50 yake kwanti ibanda gara mazoma ile kema ile ibanda atenda na yeye mskana alipoanza 100 ile 250 ndio bandara ile hapa ndio kwa city ndio bwana ile ndio the bandara ni mali anapo kwa kitu ndio ndio 250 right only kwa kitu 250 kupata tigari kwa mumwazo petsera atenza na nikamuto kusikana kupetsera ndio atero masulu kusikana ya 100 kwa 150 aunza 150 mazuwa achiwayo ambonga mariyo banga kwenda mkomano kusikana mbi aunza mari kwa mawatatu asini ni ndugu wao ndugu mtu mawu watunga ndio unato ndakasema kama mari ngere kuchipatara unaona dokta unoba dibatire ndio mkomano ali ende unato Marina yangu diwa ni Kalau baca kita semua semua dapat pipi. Kumanga batayo, na ushaka, mchari kwa filisiwa. Kumari hii ya tume wale wastaki. Kana wameko hapo bibi, para bibi wameko hapo kwa bisa. Ndio bisema Maria na ndio. Kwa hii ya ila damu kwa hiyo. Kumanga batayo. Kama hata mwana mkomana atenda nene wechitatu mkusikana ngataroyo ataka kunza mariro usibada mkomana ndio atanganya atone hivi hiyo yaba akufuna utakaturikero ndakataka kupanda kuna mata mkomana mmoja utikana pana pata asibanti na kwetwa na mama hiyo ndio kazi wangu au family Jaga dua nama kata kami kuantin. Katika mati mimi ini di makata na mau jam na kama mari. Mimi ni kise. Nuta ni huyu mkomano. Ushikiri. Yapo ya msukana wechipi. Ganga wanda katra msukana city. Mpurisa na uza hapa na mabasa titi. Iya bangota baba tu kana ndonge. Ndio takata ura. Aiwa kana meti mautu ya rutu zakaondo. Ya ndo yakatombo penga. Dabanda chiti wewe msikana mkuu huyo dipe namba zebuju kwa lugha roho na yana dipe namba tu ili tawe naye asina namba mbili ndio asimti ndiye mkazi watu ndiye mrumo watu ndakafona ndakafanya mkazi ndakati kana mrumo wako kana ngao ya andi bate pa phone tawe naye asida kwa sababu ndakubatisa nyaya kuna mali kudiwa kwa mambo mari dzakanzi 150 pamwana kana wauya kuti mama yemuchiita kuti pane mari dzekuti mari dziya dzakudiwa iye asaka abiso yake ndikutaura takurira nenyaya yake kuzochifona kumanhengu kuyokeo foni yake dzimwe kuchifona mangwana anga akufona foni yako akuchisina foni saka
ndiye hasara kwa musikana uyo atano depressed baba marwara aiwa kana amuka ngekungana ina ndinounza kuti ilipo uya kati amungaende kuda kuchipatara baba ndakabatwa pipi nekushungurudzwa nemama tabva ipapo tauya ndikutora panyaya kuti mari idzi zvikasike zviite padheti iroro rakatorwa kuno uya kabhandi mheno uyo ataurwa zvaamheno zvazvaita ndabva ndafonerwa pechipiri ndabva ndafonerwa pechipiri ndiye akundifonera mari iye kumubata wombati abva andifonera akutopenga ari kupengera mari iye yabvitwa ndati musikana kupedzana yakuti imunorya mari imimi mari yemunhu iye wati abvisa mari wacho ndakatoona kumusoko kuive ndakatomenge ndakazogara kunamai wacho ndakasiyana nemuzina wacho ini wanoenda kuna mai ndakaenda ndangonzi akauya kuna mai wacho iwe mari yekuti akaishandisa usati kakoba tiridzosera pakaenda karwara mwanangu anambonetsana naye akati babaiwa zvakaipei kana vakaenda kuchipatara uyo ndiye akuchinditevera manje kunditukisa imimi makaeka imimi kweyo makaritora zita rangu imimi makarinyora zvakashoko rakabvatora munoriya makarinyora basa makarinyora makaricherera pasi baba imimi manje chakuuraya manje chakusaidemo pafoni uye pafoni pafoni andinamedzedzani ndikutora pafoni pendikupedza kutaura ndakandezvanezvaakaapedza kangoikati tachigara izvo zvimanje manje ane mari muzura apfurayo ndaona ndasangana naye muroti kwatoti akutondibvunza papapa vari peri kati avaripo ndakazorwanaka anauya kwakanaka nguva dzinedzi muri kueri kumba rikandiriko abva auya wakumba kumasari7 iriko avenanga kubvoma raimumumu angoswogara kwadikiri semwana makadi baba makadi mwana ndambomurakidza kana kuti chii zvakani ndauya netsamba yekubva ndakusungisai udokwamakomakozoswera mangwana musi wa5 ndakapindura handiri kunyepa kuti ndakapindura kuya ipapo ndakamuti inini iwo unongetsana neni iwewe ndiwongagwesamoni iwo ndokuti magazini uyokuwasamoni ende inguwai iyokuya kundipa samoni kati basumuka ndakutenda ndatikupai samoni ndichakuisai demo makacherera zita rangu pasi imimi ende ndimakaberekeswa zvinhu zvese zvakapiwa bhachi kwamuri imimi bachiri pamuri imimi ndichakuisai demo ndakatoona kutoti hana yanguka ndakaona kuti vana vakushanda zvinhu zvinodhaka akauya akadhakwa ndakanyarara ndikanzungurwa kutemwa zvedi achibva atara dini achienda akabva atara dini achienda kati aiwa ini ndapiwa masama mapepa handinena kutaura nguva yakiti kwamambo zvinei handisendi bengi pakaenda saka mari yepadhisaria iyo madare akwenda vanhu varongoda kungozviminipisa pana vabereki sozati matara adi aendeke pakati pomwe baba watoitirana protection order taona baba wachitoseva mwana protection order iyo nyaya isati yafamba ndizoti ichafamba here kana vakutoisana protection order kana vaungadza mari yavo kana vaungadza mari yavo inini ndakamirira kuuya pano mari yavo yakwana kana vati nhasi endei ndinouya asi dambudziko bari patambudziko itirei pandiri ininika ndikuda kukondwa kana uyawo ndikuda kuirwa kana kumba protection order unosenda wari wega kana vaine dare kurugana nedare zvinati kuzotsvaga kuya munini aishanda. Alright. Saka it means yake ndio isati bozi hata sasa ndakabhadhara iyo yakabva yangoenda kumombe yangu ini na ndisina kana handiti zviva kuti mombe dzachire pano dzati dzauya saka imimi uchibvisa iwewo 150 yako ne 150 iyo then avo vairi vasati vabvisa
ne 50 yewe musikana we asara ne 50 yes asara 150 ne uti kwenda kumombe yangu then dzimwe idzo 300 yarati yachiremba nditi izvo anditi so that 150 yako waya naye tangira pakutanga isachari pese isachari pese kuraipo baba wakapuwa mari mari yakutaura ndekunyika wakapuwa mari wakajira yes wakapuwa 650 wakajira yakabva kuna handi yekujeka indakadobvisa yangu wapanike watambidza wakapani handida kutenga mapirizi kutenga mapirizi ndobva wadya mari yacho wadya mari yacho ndikazo hanzvadzi yangu yakauya pinda mudare muno akataura nemi saka ivo vanhu vakutaura kuti wotongotsvaga 150 zvakazviitika ndezvokuti hanzvadzi yangu yamuno makataura naye mukamuti aimimi zvamusisina mari takubatsirai kuti kuende chiremba bvisa 150 wobvisa 150 iri kuko yawakapuwa yakanzi inouya iyi handi toziva kuti kwasara ne50 kutoziva kuti kwasara vanhu 2 watinozodaidza kuuya kudare kuti wabhadhare mombe yani yachiremba saka iwo 150 yako unobvisa rini asi ndakava ndichibvisa pane mari yange yakanzanzi panova mari yefuyo yekuti unofira kana tinaenda kumufia iyo yefuyo ndefuyo tirutaura yeyoyo yebasa ma 150 wati wana so that ropa chiremba this 300 iyo tokuta kuti chiremba chazorika pachi vanhu vakaya asi 300 yachakakuta papachi ndo nekuti iyo haina rekodi wakutaura wani chete tipe baba yekuti kuti zvinhu zvese zvigadziriswe baba wakadzore bhatiri zvese zvatinakire zvitapure saka takati wabva wadya mari yacho izotaura pachipobuda futi mari yacho mari yacho handisisina saka ndodiwa ndobatsirikawo sei hapana kauruzvika kutaura unaundipa wakanipa paida ndakakupa mari ndii saka ndakaita bp ndakapuwa bp nemwana wei kuti ndakakupa mari achindipakaita paita akaunti yangu aneizvoiri anondipa kubva andipa pamari yangu ndenesapewo kuendeke kupatikane wamwe waupindewo unaipurisa ndakuda nawo iwe muchikuda nawo panaa kuti anoudzarini iwo wawakaula